vaita netsika dzechivanhu tichivhuragana nezvepamutemo. Saka ndinokundira vana baba tiusireka nemumashure mangu kana amamuchiridza zvemikuru tiusire vana baba. Dibenya tuone. Mukadzi akaroorwa shoni. Mari? Mukadzi akaroorwa shoni. Ane murume wake. Anze ndito nemapepasi emurume wacho aendesa nembo. Ndinawo panapa zvokoti. Ane murume wake anzi Movini. Kurati pamukaramba naye makabva adzokera kuenda kurume. Akadzokera ndakaroora mukadzi ane murume wake kudhara. Handiti ndosaka ndisina kugara naye. Ndabhadhira mari yandikabvisa 3.5 iyo handiti. Abva adzokera nokuti murume wacho following day akatanga kufona achiti ndoda mukadzi wangu nevana vangu. Iwe unongotora mukadzi wangu ndibva ndavabvunza. Ndikaona tete wacho ava. Ndikaona tete wacho ndakakuti zvanzi ava vakarambana kuti murume wacho anongoramba kurambwa chichanoramba kukura chichiva kundizo ndikati handichanzwisa ndikaona tete wacho kumba kwako. Unoziva chimbonyara. Unoziva ndinoda kutaura ndichiti pandapinda muno munofanira kunzwisa language dzangu. Ndazotaura ini. Manzi munofanira kunzwisa language dzangu. Ini ndiri straight kana ndichitonga handina enda kusaidi kwako ngowakaramba. Ndiri straight kana ndichitonga nyaya handina favor. Ndinongotaura zvinhu straight. We don't want nonsense. Muri kutaura kuti ndingoisa mukadzi ndichamuisa but ndiri kukuona mubhedhi kunyangara kwanyaya. Uyo ane magrezi ndizvo zvandataura naye. Ini ndiri straight ava ndikandiva. Dai maimbotedzera zvandotaura ini ndo zvandotarisa so. ABCD kuti zvinokonzeresa. Izvi zvinocreate problem. Unoziva here kuti ndinogona kupfeka zvandakaita zvino zvinoshaya chimiro. Me am the presiding officer. Saka presiding officer munhu ari pakati nepakati. Munzwa zvandikutaura. What's kana uyu achitaura kuti wewe uyu akaenda kunosungwa nomusoja. Chireva kuti uyu akashandisa simba rokuti musoja. Kana wakuti ndiri driver wamejawa general chimwe zvinoreva kuti kudi zvaenderana papi nekutonga nyika. Kurati we mbobva imbogara pa yomukadzi. But still kwatikuenda kumberi ndichakanzura nyaya. What's mazwi ataurika pandani. What's patichaenda pamberi inotsvaga inotarisha image yamama. Ndinozwa point yangu. Amene muri kutora zvivhiri muudza zvamutaura. Inotarisa image yamama. Because me I'm very clever. Inotarisha image yamama. Tinongokanzura nyaya ndokuti enda ini rumwe dani. What's in three straight? Yapa iwe mzanda soma ndokumbira ngopesa utaura mambo. Tabva kudaro. Ini mubvunzo wangu au yakasungisa kuti atoda kusungisa forget mupanguri. Inini mwana wemukoma wangu handisiri ini ndakadya mari. Munhu akadya mari rora anoiziva. Munhu ainyora bhuku musi wemaroro aitambira mari anomuziva. Asi chiri kuzondinetsa ndechekuti ari kudzoka unosungisa kuti atoda kusungisa inini. 2 masamoni ake ari kuendesa kubasa kwangu. Kumba kwakarora anokuziva kwanati zvara vake. Saka nyaya dzake dzinenge dzadze kutsvaga kuti pandokwanisa kuwana mari ndepapi nekuti anoziva mabizinesi angu. Uyapa yomusikana zvanzi nomapresiding officer kugara. Sofia Mpanguri. Ndakadana Cloud Kumuroora 2023. Tadanana tatanga kugara tese 17 March 2023. Ndobva sonondiroora musi 16 April. Sofia Mpanguri. Ndobva sonondiroora musi 16 April. After tagarisana bva muna March semurume nemukadzi tichita bonde mazuva ose. Taroorana kudaro. Paakanitora pekutanga akanitora izvo ndine vana vangu. Ndakatoparadza imba yangu yandairoja ndichigara nevana vangu. Ndakazogara naye takuti tamuri imwe chete. Andiroora ndopakatanga kundichinjira kuti vana vako ngavaende nababa vavo. Reason ndeyei
nekuti iwe nababa vavo munotaura mese. Ini nababa vevana taitaura nawo dzekuchengeta vana, but iye aisada kuti paite communication between inini nababa vevana, asikada kuti baba vevana vachengete vana vavo. Ndobva atisika kana murume wako uyu baba vevana afa vachigona kuchengeta vana, mupe vana vake. Ini vana mtu vana vangu vadiki, because mumwe ane 5 years, mumwe ane 9 years. Vana vangu vadiki handingavape munhu wemurume, inini mai vavo ndiripo. Plus iwe wani vana vako unongogarawo nawo, ende wakandida izvo ndine vana vangu. Ndobva ati pakati pangoita bongozozo mukugarisana kwedu. Hatichatowirani, ndakugara ndichingotukirwa nawe vana vangu. Kusvika ndakutonzwa kuti vana vari kuabuswa. Nemusikana wepasonzi vana vanotukwa zvinyadzi pano. Ndobva ndikanoti anotukwa zvinyadzi musatanyoko zimusoro mwana wehure ngaendaona baba venyu. Ndobva ndanoti vana vangu chavari kushungurudzirwa panapa chii. Since akandipa option yekuti unogona ndoisa nababa wavo kandi kuna mai vako, ndakamuka ndichiendesa vana kuna mai vangu sekutari kwanga akaita. Ndasvika kwa mai vangu ndakangonorara usiku, ndichimuka kuma5 ndakatomuka pane message pafoni yekuti chibogarira rako ikoko ndichazokutora kana ndakukuda. Pamwe chetezvo natete wangu chibva wandifonera wakati hanzi naJumi usadzoke, ndichazokutora kana ndakukuda. Saka ndakabva ndangogara sekutari rako akaita. Ndagara kudaro kwakatanga kuuya message yekuti ekundithreaten ndakukuraya mari yangu naisere mahara, ndakakuroora but kuita basa rekugara ikoko kuna mai vako uchitadza kudzoka kumba. Ndobva ndamuta nditokanditi ndiendesa vana kuna mai vangu, ndokwandakaendesa, but nawo mama avasunza zvakanaka, handina munhu wekusiyira vana saka ndichikwanisa kudzoka. Ndobva tambogara tichitotaura zvakanaka. Ndobva ndatombodzokera kumba mama wangu pakunga vane musikana, ndobva ndambodzokera kumba. Ndadzokera kumba usiku 1 wandakadzokera, ndakatoendana natete vangu vachitoperekedza. Usiku 1 wandakadzokera ikoko aida kutondiuraya, akatondisimudzira pfuti, ndakazomusungisa after that. Ndobva ndabuda makusenje ndabasa, handina kudzokera kumba. Ndobva ndadzokera kumba kwamai vangu. Ndadzokera kumba kwamai vangu akabva tanga kutumira message, ndinawo zvakare munomufoni. Uyatore zvinhu zvako, space yangu idiki, uyatore zvinhu zvako, inini zvangu handichada. Pandazonzwa message yakubva futi kuna tete wangu achanzi Jumi ati ndikuda mari yangu yandikakuroora. Apa message yake ekundithreaten airamba achiintensify to the extent yekuti akatondisvikira kubasa achinoudza mabhosi angu kuti ndikuda mari yangu. Mabhosi angu akatomti ko mari yako unogona kuzobvunza pano pabasa sei, enda kwawakanororera. Ndobva ndazomusungisa nenawo yemathreats yayo, ndamusungisa. Now yakaenda kukoti, but now yekukoti ndakailuza because ndandisina mawitness ndandisina because violence yakaitika pakati pedu yakaitikira mubedroom, but ndokugara kwandakabva ndangoita kumba because iyanga nditi usadzoke. Akanditi usadzoke. Mameseji achona ese nditori nawo. 7 months musingagari nemunhu, saka ndaimuda mukadzi wangu. Saka pa7 months munhu asipo, ndopandaka kunzoti aita nokuti murume wake akandikuda mukadzi wangu. Saka message inothreaten kutaura zvakawanda zvokuti musha wenyu zvese ndezvokunyimba. Handii message Sofia uyako utore zvinhu zvako zvawakasiya kuno. Sofia uyako utore zvinhu zvako zvawakasiya kuno. Now fed up newe. Tomorrow okay. Must be so you can push and she wearing this. Just me the media street. Roda Maria over. Roda Maria Mukadzi. Aiwa ndingadeka Mukadzi ndima message yakandiudza ndiri hure wakandoroza ndiri hure ndinawo ma message saka ndogara awakandinawo nei hando watawa ndiri hure ndifunga wakandi Bomira iwe bomira kwenye bomira. Ndio mapema. Nai. Ndivando. Order. Mama yakasetify ariku. Yaita ndiri bishwa. Kando ndoga. Muna ndi vanhu vashawandana ndinowaziva vashamwari dzangu zacho. Handi vanhu vanokwira nawo ndiri ma screenshot angatora. Yandina mufoni macho ndakati yevanhu vandana vakandisorira. Zvese ndinawo saka mai ndogara sei nemunhu akadaro iye. Zvinorwadza sei? Saka zvikuru akutaura zvezviri kai kuti mukadzi akubatanidza. Ndakamuroora ndichimuda. Handiti ndobva ndazondikuda mara. Ndinaye pako ndopandikaona message ma screenshot yevanhu 3 vairarana vaikwirana vanditi. Brian
goronga nanzi banda wandana mascreenshot ayo ndiri akandisori hazvazviri zvokuita sei zvakapera ndifunga ndinawo mascreenshot acho saka kuchi handi ataura kuti ndikaziendesa vana murume wacho ndiakapenga handi akaita application neprotection order nemurume wacho aida kundiuraya aita kuti ndina application neprotection order chirikuya chii ndimeheri kana kuti mari ndichauya ndisati ndawana munhu wekutira vana nenzvimbo ndaona kuti iwe neni tatotadza kuungana chose saka ini yangu mari haisi yakaendera kuvhota mahari saka ini ndichaita zvese ndichaita kuti ndiri mari yangu ndichasvikapo basa kwako ndoita kuti nyaya yacho izivikanwe nemunhu wese zvakaitika zvichaitika nezvose zvakakonzeresa zviri kuitika nekuti ndaona kuti kunyarana pakona yangu mari handina kupa sezvamunoita vamwe makandirova inozi pure fraud and dishonest, especially from you, the public officer, and aitarisira kuti mushanditsota zvakapusa kudero saka rega tichatsvaga kufambira nyaya dzose kutanga nhasi kusvika tasvika kumapenalty shots. Zvakwana aiwe mbiyangu mukadzi wakaenda kunesa vana ndobvaita mazuva asina kudzoka wakarowe rodi kuenda pana tezvarapo wakabvisa mari kuti baba ndauya nyaya ndiyo imudzimai wanga wakunochichikonzera ndikaita ka 3 years ndichienda kwana tito vacho ndaenda kuna baba ndakaenda kuna baba kuna ana tete chinduda mukadzi wangu achitanisa ani maunzo achaita kuti aiti asandaona kukisa vana ndopa ndaizoti ari kugara nemurume wake bhosi vanogara musemu hudhu nemurume wake vanogara vese kumbareko nemurume wake aiwa handi kunotaura nanatete anatezvara vanogara kuarlington indogara kuwestgate saka kwanga ari handi ndaitaura nanatete ndokwandikaintroducwa from the word go kuna anatete vacho ndaenda kuwadzana ndokwandaenda ndikandova ndaicommunicate navo ndikaenda kuna baba direct saka anatete vaibva vachisa kuna ana baba chandokukunze senge ndichitsvaga waifuwadi yakanaka kuti ndasvika pana natete anetete oti vhare iyi ndikonya-konya musoro iona kuti kukanda meseji nekusimudzira munhu chakakosha zvirina ndikutenda ndega kana kuna baba dai ukaenda kuna baba usinokusimudzira munhu handitokumba kwana baba handikuzi noti patikaroora tikaratidzwa kumba kwana tete tabva kwana tete patanoratidza kumba kwandikabvisira pfuma kuchitungwiza ndozvatikaita kwana baba handina kumba kwandinoziva kwana baba aiwa hamusi kubvunzwa mati kubasa kwavo ndokwandaiziva ndokwandaenda mapepa ega kupi saka mukuti ndiri romwe rekuenda kwandikaita kona natete ndefana enda natete zvakachita hapana chakafamba nauri kuti usinobve kuti dai wakaenda kubasa kwatezva handina kusumudza pfuti kakunyeba handi mapepa ndinawo ekuratidza kuti vaitaura zvekunyeba ndinawo evidence kaivo handionga vaitaura zvemuromo indi kutaura documentary proof and evidence izvi rapa zvekukoti court of law handiti zvekuratidza kuti zvakanyorwa najudgment munhu akuda mari yake mudzosere mari yake musati mamo mufunga mamubvunzo vachitaura kuti paakafonwa nepurisa inzi vanhu vakuda mari yavo ndopavakazotaura pavachazi uyu ngaaripota kuti zvaida kuredio handiti ndopanyaya ndoparutaura ndakaruza andi akabva anoruza because mezviraona kuti ainyeba kuti sei tataura usambotaura kubva kumashure ukambotaura iwe ukati iwe mukadzi akadzokera kumurume wake handizvo zve ndizvo adzokera murume akandoda mukadzi tabvunza mukadzi apa mukadzi ndobataura dai wada kuchokera ndokwaari kumurume wake ndozvandikutaura ndobvatadzoka kwauri kati iwo wati mukadzi akaenda kumurume akaenda kumurume uri kuda here mukadzi wako uyu akaenda kumurume aiwa mukadzi andichamunda handicheto nezvakaitika nemameseji andikaona kuti aikwirwa nevanhu vandoziva kuti mukadzi aiwa ndopanopoihandimudezi kusaka ndikuti ndikuda mari yangu dai ndaimuda dai ndakaramanchidzokera ndichiti mukadzi ngazo ndikuda mari yangu
wataka kutikanganisa. Watikanganisa ndopokuti watanga uchiti mukadzi aenda kumusha kwavo ndobva azoenda kumurume wake. Uri kuona hauna kugara wakatiudza poindi yekuti aiwa mukadzi ini nditakaendesa. Saka nongeti patina mukadzi ndachabda dai. Andina kuendesa murume wake akafona achiti zvinoda mukadzi wake. Ndobva tazonzwa mameseji manje yakanga uchisenda iwe uchitaura nomukadzi wako. Tayadzavire baba. Yekuti ndaiti andina zvakashata zvandikataura nditi murume wacho andakati ndoda vana vangu nemukadzi uye akati nemurume takarambana asi kana achida vana vake rega ndiendesa vana vake abva aenda akabva atazodzoka. Asi tinonzwisana here kuti kana wada mukadzi ano vana vake wada iye novana vake. Ndozvandikaita kasi murume wacho akafona ichi ndikuda vana mukadzi wangu nevana vangu ndosaka akazozwa kuti iwe wakabva wasitaura kuti mukadzi endesa vana ava. Ndozvaakataura kuti murume akatizvo kana nengiri nemukadzi uye ndiyakati nomurume takarambana. Ndokuda kudzorerwa mari. Mari yangu yandikabhadhara ndakabhadhariswa mombe handiti nemombe handipfukidza nerusambo ndiyandikabhadhara ndogara nemunhu 2 weeks ndonzi mari iyoyo chii. Wakagara naye 2 weeks. Makagara nguva yakareba zvakadini? Tagara 4 months. 1 month before andiroora. Ndokuzogara dzimwe 3 months mumashure. Asi takagara 4 months. Saka 2 weeks alright, handida kuziva kuti musi wa17 musi wa17 makatarisa kalenda wangu iri musi weFriday ndomusi wandakatanga kudana nayo ndamuronzerwa neshamwari yangu Madu anoshanda bosi wake handiti musi wa16 pandikamuroora wacho it was after 2 weeks handiti takadana musi wa17 handiti abva adzi aigara kuwadzana okunonzi kudii Ote wabereke. Hey. Atidi munhu ane emotions. Kana uchitaura taura wakaderera. Uri andalo. Nowana papero. Don't want nonsense. Kana ndakanyara so ndiri kuasesa so ndiri kutasisa kutaura sales. Maitiro okuita haitwi. Inde kutaura kuti akandakazomukonzi wana neni. Ushira kuti wakara usingafuni. Usataure mazuva. Pano zvimwe zvekuti kana makaitirana zvakaitirana. Ukataura mataura kuti ungaridza kuti uri kuona kuti nyaya uri kudyiwa nonyaya nematauro okuita uri kuzvipfekemura iwe wega vanhu vari kubvunza but iwe kuzvipfekemura uri kuhani ipapo uripo nyaya dzako dzese uri kuzvipfekemura uzarundika kutarisisa nezvaukutaura so zvimwe chokutiisa kutozvisa mumhosva sei kukoti vakakutienda kwamambo wakati hadzina ndova nejurisdiction yekuita nyaya idzodzi but kwamambo kwacho uri kuzvipfekemura iwe pakanyorwa kunzi chiyani Constitution of Zimbabwe amendment number 28 ndori nyika kai ndori notonga nyika kai yakanzi inonzi customer chi ndiro handiti ndiyo wakonzoti enda kwairi handiti ndo yawaona but understand what me I'm saying follow instruction uzvinzwa kana uchitaura nevanhu vakutaura vazive kuti mapresiding officer iva pasi pemutemo uzvinzwa kwete unokuti nyaya yako ungori right straight but nyaya yako yakudonedza ukagara wega ipi pano zvautaura unofanira kuti kana uchitaura so vanhu vachitaura so unofanira kunzwa kuti vanhu vari kukomenda here wega unofanira kuti vanhu vari kukomenda kuti vari kubatsira here vada kuti uine here but uri kuchidonedza wega mwana wavo wega iwe zvakangofanana kuti nyaya yako iyi tiriona iri mumabhati ukatarisana ndoda kubvuma handisati hamuda kuda kutaura but ndichiri kuda kuona mataura kuti ari hazviitwe zvakutaura hazviitwe ende chandoda kukuudza ndechekuti kudhara nyapfere simuka unoziva inonzi mhindura muriwo mhindura muriwo neiziva ndiani mumwe anoziva mhindura muriwa simuka mhindura muriwo inoisiwa kuna tezvara kana uchinge waroora mukadzi kuti vazive kuti panapa pane nguva right iwe unoziva uchiti ii mhindura muriwo inoita kuti atezvara kare right mese iwe inonzi mhindura muriwo mhindura muriwo ndeyekuti waisandodza mwana wari nyangwe isina mwana ngedebu right tanzwa mhinduro ngani nhatu panapa takagara panapa hatigare chete mazvinzwa
ndasandauda kusvika pauta ndachiti varume vanga vachitaura vamboita se vambotaura ndichiteerera. Munhu akakupa advice haana kupa advice yakanaka, akakukanganisa pano paakakukanganisa panyika yaifana kupa advice inoitwa ndozvinoitwa zvazvinoreva. But zvisina asanda kutaura imbotaura imi. Right. Tifambidzane. Ndofunga tiri kupesana zviri pamazuva ekuti mazuva okutaurwa yako mukadzi achitaurwa yako mazuva. Sandikuwirira asi mukadzi wakagara naye. Iwo ndobva kudzorerwa 3.5. Zvinoita here kuti udzorerwe 3.5 inogara nomukadzi? Sorry, ameno mambo wambuti pamwe ndinoita my emotions ati. Ataura. Ndandiri kana kuti ndikwanisa ndakabvisa mari yo yakajiwa finance. Rega kutaura. Pindura. Rega ndikusunungure. Mira ndira kusunungura. Ndira kuti utaure matauro ako. Ndinoagamuchira. Ndaziva kuti madola language yakwaita. Taura pindura nawo usati ndakupa mukana. Ndakagara naye musi 17 iri Friday munhu anditi atiramboita 2 weeks ndabva ndanomuru ndaenda kutorora Saturday yacho muruzvinzwa ndakadana naye iri Friday mwana enda kwatete wacho musi Saturday ndichida kutorora bona ndire mari ndakamupa mari kuti chichengeta mari yacho baby bonda ndanakirwa naye ndinotaura chokwadi anditi taenda musi 16 ndapiwa musi 16 ndaroora mukadzi murume wake ndopa akatanga kufona ati mukadzi wangu anditi saka maira ndeiri kupesana padikidiki tati iwo uda kudzorerwa 3.5 here ukagara nomukadzi ndati kana matini andisabvisoro mari ino andiri haisi ndosaka ndoya ndikanyoresa saka ndondonyora ichi ndinotochajiwa zvinoenderana mambo kuti ndagara naye period yakadii. Ndikagara naye 5 years so pano kana 2 ndine volume ramu. Ndikagara naye 2 chiso ndinoka volume kamwe. Ndokuri kubvunza kuti wakaibvisa 3,500. Zvino mudzimai hauchada nokuti anosvikwa. Madevho handisika. Uda kudzorerwa yese here kana kuti uchadiwa tezvara ndakabata vatombo nonyemadzamai washuma shuma inosara. Ndo language. Okay, ndofunga ndiyasira kudareko kuti ukalimbisana nomusikana kuti malimbisana kuzoroorana munopanana nhumbi handizvo zve mapanana nhumbi pakazoita 1 anozokanganisa chibvumirano haizimosva tati nhumbi chete hamuda kuraramisa zvino mukadzi ukagara naye patiri kukubvunza uda kubhadharwa 3.5 here iyo mukadzi ukagara naye ine kunyoresa kwanga ndakaita se 2 weeks ndakagara nayo ndiri ndoyanga ndichida saka ndakusira kudaro saka zvapanga waita zvokugara nomukadzi asina basa saka ndaisa kudare ndoraku anditawa kudare dare ndorakuchizora iti makagara kwende yaita manje ndokuba akubudza vana ndikati mubasa zvimweni yaita ndekuti ndikati pamusoro ndimubasira naye tabda kumubasira andidika nyandika ndekuti yakubanga wamubudza mabasi mhindura mwe ufunga zvapindura nyandiko zvimweni yekuti pano list inobizwa andidika yochiji yengedziro hana homwe pano mafudza ndikuba ndana vanoriziva pano zvakadai zvirehwa andidika haisipfuma asi kuti ozobata chinonzi pfuma rusambo saka timisisi jume pamari dzako iwo dzakabvisira funga kuti dadi ndibasire handidika ndosaka vakusoko vabvunza vachitimusa tachitamukuti ayese ngaizvozvena taida kuti lisi inobviswa toona kuti zvakabatwa pakati pafudza dumbu mbariro chichi zvakamira sei toona kuti mari inenge yasara mamboona kuti nodzima mari yako chetida kubasira waita kumwe kwacho kuya kupotera kwatoita kwamuri handiri tesingazivi kuti bhos panenda ti ndikuda mari yakaita ndiri otherwise ndakatoidzikisa mari iyo handiri yange yakatowanda kudai but anyway ndiri kutaura zviri parekodi zviri bhozi list yacho ndayanayo kuroora kwandikaita zvese ndinazvo handiri saka zvakudari kuti uchiona kuti ini kana pasina chandirowana ndongo ndikumiromo mafu akasetifewa pane mamwe andikai pane mamwe
Riri kupi rimwe racho? Ndatosecha. Kana chinosara mota. Aiwa. Ari rakasara mota naye zvakafanana here. Zvimwe chete. Rondwaya mamwe chitatu. Ndiverengerewo. Ndipo iro rimwe racho rawabata. Right, verenga tichinzwa tanga wamboverenga ndichikabata rinenge. Rora Day Sophia Mpanguri 16/04/2023. Apa ndikuverenga zvinhu zvakabhadharwa. Ndiro $20, ramuromo $20, imvura homwe $30, makandizwani $20, bikiro $50, kupinda mumusha $20, chigara mapati $30, matekenyandevu $20, bush $30, mbaliro $20, dare $50, mapfukudza dumbu $900, musikana akamhonga $300, rusambo $4,500, balance pakana mapanesoti pimanje pana Taura ndikuverenga ndikuzvautaura ndikutarisa mumeso. arizoti pakabviswa 1000 iri balance yevhazi 3,500 1000 ika balance yevhazi 3,500 balance Ande pazasi. Ridi pazasi pakanzi danga. Danga 7 mombe plus 1 yeumai 2 cash option each. $200 each for 2 mombe balance 6 mombe kwati pakabhadza mombe 2 kapa ma 200 zvipfeko zvamai umbrella zvinobviswa tidzoke padanga verenga tidzoke padanga 7 mombe plus 1 yeumai 8 vakabviswa 2 dzeke ichiishe 200 each. But I paid $400. Yeah, $400. Zvazvinoita imimi munosunga vanhu kana kuti munoita basa dzidzisai vanhu zvinoitwa nezvisingaitwa. Uyu zvaakataurwa kukoti inonzi customer inoitwa nemadzimai traditional act uzvinzwisisa right. Mutraditional act manango muno zvinotaurwa kuya zvimwe zvisingataurwa zvazvinoita unonge usingazvizivi but unofanira kuti uzvizive wozitokuitira maungano. Vabedu vatikavakidzana navo vatinowidzana navo vanoti chaona mudzako chakuita mowa chiri kwani. Inini ndoda kuverenga rangu risiri pano uyo achitika zvandotaura pana vandada kutanga kubva kwokutanga panozvizvi zvakanyorwa zvizvakabvisa ndizvozvo zvinzwa pakanzi ndiro pana pa $20 haudzoreko zvinzwa sei ndichida kunyatsokudzidzisa ndonyatsokudzidzisa dambudziko rinoita ndokuti vanhu kana vachitaura vanhu havakwanise kudzidzisa munhu mutemo mazuva ano paunokuti ukauya kudarira mama kugara nemwana womunhu handei kuno mutemo wako. Vanhu vandabvunza apa vachindipindura apa vapindura asi havana kupindura mambonyatsozvinzwisisa ndura ndakupindura inini pana ndabvunza nyapfeka mumwe akasimuka akabinini ukasimuka uyani apa akataura kana tichiti mhindura muriwo mukaucha yechivanhu tiri kutora munhu akwegura akura manzoka akura
asi sabereke munzwa zvato ndatora ini munhu akura indakurawo manzwa ndino zvandinobvisa ndozobvisa mombe imwe chete ndikuzvinzwa zvanotaura mombe imwe chete yakuchengetana ndikuzvinzwa zvimwe zvese zvirevereve sezvakanyorwa zvinoita se ndobvisa but ndakubvisa ningirikine hapasina zvezve anatsvakirai kuno manzwa nokuda kuti maeji akuendera nonguva yacho iyoyo ndakubvisa mundira muriwo mombe ichi machete yekuda kuti ndiri kusandura naye tichichengetana kusvika murufu manyatsodzwisa ndomhindura muriwo nokuti pandinonzwa kuda mukadzi ari kundizorodza panyama yangu asi zvese zvimwe zvinobvisa pano zvisingabviswe apa zvakanyorwa apa pano zvisingabviswe saka ndiri kuti ipapo munofanira kupanzwisa saka ndiri kuti nemutemo zvawakaita wenyika werikuirora ndikabata vanhu dzidzai kufunda pakurarama dzidzai kufunda pakurarama kugara nomwana womunhu kuno mutemo kana ukatogara naye 2 weeks kana mwedzi miviri kana shoma zvino mutemo wazvo unonzani ndiwani Claude Jumbe unobva kumusha mayaunza kwashuri ndiriwa mutumbu baba kwashiri ngori mwana wopabzetu uri mwana wokumba kuno chaiko right ndinoda kuenda ndakudzika nelist iri verenga ndichitaura nezvavo 020 20 kanzura ndokanzura kubva kumusoro ndichikuenda ndinoti ndinokanzura unoti kanzura ndichitaura tanga ndiro wasvika musha momunhu kuti uzikane haungozikana nemuriwo munhu unopisa ndiro panotorwa ndiro yaambwe kungoisa mari mundiro kwaambwe kunobhadhara tinonzwisana right handi right wauya kuti utaure nesu unobvisa inonzi mvura muromo mazvinzi inobviswa izvi zvese zvirisi zviri papa izvi zvese zviri apa izvi hakusi kuroora ndoda kutaura mese munyatsonzwisisa hakusi kuroora kunonzi kuroora murunzwa zvandikutaura ndosaka ndati lisi ndipe kunondiona kunonzi kuteererai zvandikutaura kunonzi kuroora ndokuri apa kwakanzi rusambo 4,500 balance 3,500 manyatsonzwisisa ndokunonzi kuroora toenda pazasi pakanzi dheme pakanzi danga mombe 7 apa pakabviswa 2 pakasara chi 6 munzwa kana ndokunonzi kuroora zvinhu zvingani mukadzi zvinzi pai afa mukadzi anga asina kuroora panenge pasina kubviswa rusambo panenge pasina kubviswa mombe dzinotsika izvi zvese izvi ndozvokutamba kene munate zvakubva muchidya murunza zvandikutaura manzwa ichije tsuro haana homwe zvakangofanira kuti ukaenda kudhamu ukanobata hove ukaenda noenda nomakirechi kunoposha zichida pamwe pacho vanobata hove pamwe hauite se bati manzoka pano nyaya yedu ndepekuti uye akabvisa rusambo 1000 ndokubva abvisa mombe ngani 2 that 4,500 muri kuzvinzwisisa ndo zvatinonyaya nazvo kanzura zvese zvichiende pasasa ukataura haisi 4,500 yakabviswa abvisa 1,400 ndo zvandataura handiri pakutaura kana dzikatowanda nyaya musikana ndinotaura dzese dzese dzirimo ndinopedza akabvisa mari yaakabvisa yatingati yaakaroora uyu papepa rake rese akabvisa 1,000 chi 1,400 ndo yaakaroora shoko rake futi atidzorera ati ndauya kudare kwamambo manzwa zvaataura ati ndauya kudare kwamambo ndibatsiri 1.4 June wazvinzwisa zvandinyatsataura handisida kuti ubatika ndotaura newe ndakasununguka ndakadzivisa izvo rangu riri pasi pasi unyatsonzwa zvandinotaura ndokaucha iyi wanza saka ndiri kuti mari yawakabvisa kwache 1,400 zvimwana wanza pa 1,400 iwe wakagara nemumwana womunhu wanza ushira mairara mese here nyangwe pari pa 2 weeks paukuziva wairara naye uchitomusandura uchimubvisa hembe
muchipisana inde muchiraramesa naye wairara naye ero hongu for 3 months. Kana akati 3 months kana akati 2 weeks zvese ndikusvika muchirasi ndati wairara naye hongu aikuitira mukatimo ya pakawo iri right but iri kufamba but zvakaita mutemo manje handi munoziva here kuti mazuva ano tinoti one day chairo rino mutemo wavo saka ndikuti kana ukangotora mwana unhu kana ukatotisisa mwana wemunhu asi ukagara naye nhasi unofanira kubhadhara saka panyaya yekubhadhara mari tiri waona kuti uyo anofanira kubhadhara mari pamari yake 1400 kuti yaangadzorewo imari kana kuti adzorei plus munoona kuti chi vese vakadai so hapana paifanira kunge vakaenda kukoti hapaifanira kuenda kukoti vese bozi kukoti munoenda iko mune makushandisana namasimba makuita makosta asina basa alright mbondipai nguva yekurefresha modzoka kujudgment mogara iri mbopinda imwe nyaya mbondipai